changamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekutora munda wangu. Nenombodza kuti tutwari mari ndare. Saka ndilafu mo mashonjo atara kuna chimusango sabhuku murahwa. Pamusoro chamani ndinotenda kuti ndapinda mudairiro zvanga zvisina chikonzero chekuti ndipinde semwana mudiki, asi chiri chikonzero chemunda watakawana kuna Johani manuwa ndibaba wavo, kuti nditi munin'ina kana ndimukoma wababa wavo. Saka Johani Murava Gore rekiro 1999. Saka tawana munda uyu ndiwo mavillage head wanotungamira usabhuku kurudzi rwepamurava. Paiva nasabhuku Mahara, varipo sabhuku Mahara, pakava nembo amukuru wangu vari muno varipo. Takagara kubva gore iroro kusvikira gore rino ragore rechi25 tiri pamunda ipapo. Saka pesa patina mbowana mutauro kana kumbonetsana kana kumboshupana, asi chakazoitika ndechekuti takagarapo vaine magadheni avo kurwizi, tichidzidziswa nemunhu akatiwanisa munda. Akati zvoni uyu munda wababa wangu Tsirai, ava sabhuku imhuri yaTapurai, wari mhuri yaTapurai. Takagarapo zvikanzi vane magadheni avo already kurwizi, aiwa musatambudzane navo, atori nemungano tumafiber turi museri. Hatina kumbonetsa nawo, hatina kumbokanawo kuti mudzasi memunda wedu todawo gadheni. Takagara semuziro ataizviita tichingogara ipapo. Saka kutanga kwegore rino pane nhau yakamboitika kumashure, nguva iyo ndandisipo asi yakagarwa nemusha, iri yekuti vaipinda munda vachitema vasingakumbire kumba kwedu, vachitema masanzu kana mabasa avo ekumba. Yakadaidzwa vanhu vemusha vakabatanidza zvikanzi zvonano kuvhara muromo uchingogumirai pamafaiba enyu muchidzoka murwizi. Takaita setsitsi nerudo sevanhu vanogara sevavakidzani, tikatogara sevavakidzani totondotsunura mbudzi yatomonana kwavo, right? Tichigara sevavakidzani kudaro vakanzi chitemai mipangara muzvidzere muchiita mabasa enyu emagadheni. Zvakangoshanduka tiriwo kumarimuka kumasango, tonzwa mama wati zvoni munda uri pemheni, mama wakutotyawo kuenda pavari. Tikati no mama endai kuna sabhuku, vakaendawo kuna sabhuku wedu wekwamashonjowa. Bhuku redu rine zvidimbu zvitatu, uchitsawo kuna sabhuku kusvikira sabhuku wakauya. Ini ndakashingirirawo semwana kuti ndivepo, ndashingirira semwana ndakasvika. Patakaisa waya tinaisira chinangwa chekuti ndiwo ngano, takaisira chinangwa chekuti kwatairima tichiri tese semhuri kwanga kwakakurisa, asi mama wanozongowambowa wega, wari wega, mombe dzinombopoterero dzichitsvaga pekupinda. Saka takasiya ndima diki, imwe ndima yese ritori sango rinotombopukira miti, kana taudawo ririma tinotema-tema totanga kudima kwakunze kwewaya. Saka zvadaro takagara kudaro, takatanga kunzwa kuti munda ndewedu, mungano wenyu ndeuyu. Takambotaura ndezvemuswe Sande zvakutaurika izvi. Saka Sande iyo yatabva. Saka vakutaura tiri pakatakaungana vachiti takambotaura semhuri kubva kuna Johani mwana waTserai naTapurai baba vaSabhu. Vakati ndikabvunza zvamakataura mukapokana mukasawirirana, pane pamakambodzokawo here kuna Mashonjowa, nekuti zvinhu izvi zvakaitika 1999 up to now ragore rechi25 hatina kumboita mutauro. Patakawana munda uyu tichiwanisana munda, zvanga zvine mawitness. Sabhuku wenyu ndibaba wenyu aivepo, vakatoshaya. Pakauya iye Johani wachona mwana waTserai akawa sabhuku akashaya. Imimi mapa usabhuku makuya kotora munda, zviri kuti chii? Saka nhau yanga iripo, vakadzi ndo waitungamira. Vakatobvunzwa ndisei varume muri kumashure, vakadzi vari kumberi. Dare rakawapoka. Inini mubvunzo wandakawabvunza vakatadza kupindura, ndakawabvunza kairi kuti kubva pamakataurira musingawirirani pane pamakambotaura pamakamboya here kuna Mashonjowa kuti tigare saizvozvi, makuya muchiti munda ndewenyu, wakafa wakatofa wakaita zvinhu izvi. Saka sei muri kudai?
ndipo patakapedza nhau dzachona dziri kupokana. Tichipinda umba maitrust wakaenda avho watora bhemba nedemo tiri nhai dare rapera zvirunzi endai mberi. Saka muzvirunzi endai mberi semuri uya nebhemba tikanzi ukangouya pandiri ndinoti wandireka bandadzorwa pamba namama patagara pasi. Saka ine nhau yanga iripo yanga yekuti zvino maybe ndiende kwaRusape ndotore peace order yekuprotecta mai, asi ndaenda kupolisi zvakanzi zvino peace order inoprotecta iwe haiprotecti nhau dzemiganhu. Saka ndoita sei? Andati hachadzoki kumba, rega nitoende mudaro ndongosiya ndaturika nyaya yangu ndikwire bhazi ndiende ndomirira wakaita nyaya. Nani no chikumbiro chekuda kubvunza Changamire. Ndinokwanisa here kubvunza. Pane tsamba here yakabva kuna ishe wangu. Sinzi ndandatunga nyaya ndagadziridza nyaya. Mwana iye akanitaura zvakanzi uri mudiki kwandiri. Pana pachatofa munhu. Namai vacho vakapenga vakadaro futi. Ndakanyara ndikasunguka ndini nazvo munda uyu waurima here for the past 25 years. Wakangorima chete pane waya yawo ndo pamuganhu wacho. Munda ngewe kwaMurawa. Ndakapuwa naMurawa. Ndowasikuru. Ndakapuwa naMurawa. Ende arurati heji. Pane heji handiti. Iripo here heji. Hapana heji, pane waya. Mafaiba ari panotangira magadheni nawo wachienda kurwizi. Waya takatoisa kuguma waya takaisa takutoona kuti zvoni mama wanozo hatiwani mari yekukaka munda wese wakakura. Takawana mari yekungokaka the certain area. Hatina kuisira kuti muganhu kwete. Asi takaisira kuti zvoni pano mama wakarima ipapo wawega, mama wangu wawanda. Wakarima ipapo mombe upa dzino kumapeto kwemisha. Mombe dzikatenderera dzikabva kumafuro dzikapoya. Dzinombotenderero dzichitsvaga pekupinda navo. Nekwete kuti muganhu. Ende witness inoziva kuti zvoni waitorima munda iwowo wese ndiva mhindu wari mumunhu. Akuti wao wakaitwa munda wakatidaidza tikaenda tikaurima. Ipapo pari kukanira ngopachoko ndakarima. Uri munda wani? Amashonjowa. Ndikutaurwa nevasharukwa vakati vanga vari munda wamashonjowa. Munda ngewe kwaMurawa. Wasekuru wangu. Sekuru wangu ndiye ane mhuri yakazopa vana wavo zikanzi uchingorima yavo. Vanamashonjowa. Aiwa Murawa. Nzani Murawa. Ainzi John. Sekuru wangu. Yes, sekuru wangu John. Ndiye anga iri zita rangu. Hungu. Munda. Pamusoro mangu. Munda wanga wari waMurawa. Ari sekuru wavo zvinotaura. Ndokupa mukomana mukuru. Mukomana mukuru ndiye anonzi Tserai. Tserai uyu ndokuzopawo mwana wake Johani. Johani uyu ari sabhuku. Ndiye akatoita sabhuku akatofawo. Ndiye wakapa munda baba wavo. Mwana uchibva kuna Murawa wakapa kumunda kuna baba wavo. Wana mukoma wanga waripo. Angari sabhuku, angari mahara. Baba mukuru wavo futi paMurawa. Asi umba iye Tserai wana vaTserai wari havasumbokomborana nyaya munda iyi. Wakuuya wavo wana bamunini ava manja ikwatakurai. Zvatakutaura macho kana dai tikafona izvozvi munogona kufona mwana waTserai wacho wane munda uyu munzwe kuti munda ndewani ende munda wakapana. Iwe wati munda wanga wani? Wasekuru wangu John. Wasekuru wako John. Ndiwo wabereka baba wako. Ndiwo wabereka vana baba wangu. Vana baba wangu vachibva vafuwa vakambotanga Ndiwo wabereka vana baba wako. Then apa patiri kutaura apa pari baba wako. Pari pasekuru wangu. Sekuru wangu. Vati wabereka vana baba wako. Vana baba wako vobva vapuwa nzvimbo dzavo. Vabva vapuwa nzvimbo dzavo vabva vapararira kure. Vabva vasiya ipapa. Baba wangu ndiye the last person, the last born. But you go to the last born, our 25 years. About 25 years. Wajibati.
ndakazvara vana vangu 4 ndiri mumba mamwe navo. Kobva zvanzi takupa muroora munda. Kobva baba adzikaneni namhai. Kobva andiisira hoko zvanzi uyu munda wangu wendakapuwa nani nababa wangu nambuya. Igore ripi iroro? Muna 1999 ndopendapuwa hoko. Kobva zvanzi izvo kune chipisi chaJohani musazorima chiri saidi roko ndakagura nema5 kudai. Chipisi icho chiri pakati ichi ndo chaJohani. Apa ndinopa umwe muzukuru. Apa ndo pako pounorima kubva murodi kusvika pazvidzere zviri padzasi pacho. Zvanzi usazorima zvidzere izvi. Pane mwana wababa wasekuru wangu aripo John akafa ari adiki vana ivova. Kune makuwa mairi usatema miti ipopo pachidzere ipopo. Obva atondiratidza zvidzere zvacho zvine makuwa zvacho. Ndikati alright handitemi baba. Kobva ndarwara ndakarwara serious ndo ndakadedzerwa kuti izvo my trust afa machimusango. Kobva ndatorwa nemurume wangu achipo. Kobva ndaenda kwaMutare ndakagara kwaMutare kugara. Kobva ndazouya pamunda pangu pendakaisiwa hoko paya pawakwa. Ndakagara kwemakore mangani? KwaMutare ndakabva muna 99 pendakagara. Vandazombodzoka muna 2007 ndichitaura kunana mhaiti mwana wenyu wekugara ndopakaurwara ngunao. Kobva ndazodzoka zveafa 2008. Kobva ndazodzoka zvekwaMutare ndandichinona udi kwakwenda kopinda chigadhi kwausenzera wana wangu ndowadzidzisa wana wangu kwaupedza. Izvi ndapedza 2021 kobva ndachiuya kumusha ndiyati ndakutangawo kupemhena apa baba munda wekupemhena padzasi apa handina pekurima pendakakadzimba dzangu. Iwewe kuti nhau yeminda kuruzevha ukaenda tokoti wakangoenda 1999 handi kusvika 2021 pane makore mangani? Almost 23 years. 22 years. Unoziva here kuti kuruzevha munhu ukagara 5 years pasingarimwi sabhuku ane kodzero yekupa munda iwowo kuno munhu. Ega unoenda kuti wairwara waidii but wagara iwewe kuti munda ukagara 5 years sabhuku anopa umwe munhu munda iwoyo kuti ushande. Sabhuku anawo baba akatengesa aitsvaga munhu akasiya gura rawo redzidzasi ane gura rawo kana baba wamukuru acho ane gura rawo raasi kurima kwakotora gura rangu ine handisina pekurima ndine dzimba badzipe ndakaisa dzimba chete ndati munozviziva here kuti makore ndochakakubvunzai kuti ukagara 5 years usi panzvimbo sabhuku ane kodzero yekupa nzvimbo iyoyo kuno umwe munhu kuti apashandise nekuti ruzevha haruna matitle deed ndeyekuti vanhu vese vadi wabenefit. Ini ndimani? Ini ndimai Mashonjwa. Ane mwana. Ini ndakapihwa ipapo kuti ndiwake ndiona sekuru mwana muramba. Ndapihwa ipapo ndakaenda kuchema kuna sekuru tandinapoka kusunguka. Sekuru wangu Johana akandipa mwana watsera iye. 1999 iyoyo ndakagara wari papo. Tikagara kwa 4 to 5 years. Wasati warwara zvakutaura kana kuenda paMutare. Wakandisiya ndiri ipapo. Muridzi wemunda uyo wakandipa munda uyo wakataura hoko yawaza wakatomborerwa zvichukwana. Asi wakanga wachida kumubira muridzi wemunda nekuti anogara nechekuseri. Akazouya akataura kuti dzukurai hoko yenyu achitaura tezvara wawo kuti bvisai hoko yenyu makuisa mwana yenyu mumunda mangu. Imimi ndimba dzenza makapiwa nasekuru. Wakati tserai akapiwa wake mahara akapiwa wake
mutaure mudare imomo zviri maringe nemunda imomo. Tatenda. Right. Ndiani arutaura mai? Taura makasimudza futi izwi. Munda uyu wakapiwa zveshuwa asi wakanzi muganhu iwaya yawo kubvira kudhara nekudhara Waya wakaisa gore ripi? waya handichazivi kuti wakaisa munani asi mai avo wakaisa gore ripi? waya ndiyo duskusi handichatodeti wanozotaurawo zvakapedza kutaura wakasiya mafura mai wakamboti wachiwaka pawakapiwa navamwe navo wachibva wasiya wachibva wawaka futi pamwe pababa mukuru wacho wachibva wasiya ndokuzoya kozotaura nababa mukuru wepa wabva wapiwa hoko yekunzi iwewo unogumira apa unoguma newaya uku kwese uku kwakwamurava uku ngidepeni Waya yakaiswa gore ripi? Alright, pawakati yakaiswa chii? 2000. Uyu akafa rini? Akafa gore ripi? Johani akawapa. Awa wauya kuzotongwa nekuenzanisa asi nhau iriko ndekuti sabhuku ngawamire pachinzvimbo chavo cheusabhuku wasapindirei ivo kuti sandivo vari kuektani yai ivo varivo sabhuku vanofanira kuyananisa vanhu ndobva ndati kuwasharuka vanini vataura damari kuti ndakatombovashandisa mushure mekunge mukomanayo namai yake vapiwa munda upi iwoyo zvine mawitnesses saka pakati mhuri yekwamurawa vaite vairi vatataura kuti mutete dara tifani kuvatera tatera varume vaira vataura tozviro ichokwa tinotobazivanokwamakaatiingiba Kunika ndinoda kuziva chikuru changamiro wangu. Nyaya yakatongwa dzini baba mashoko. Izvo yakatongwa nasabhuku murava. Wakabvumirana kuti takuenda kwashe ndiko tinondoziwenzaniswa. Wakabvumirwa sabhuku achitaura. Asi zvinezvi takunzwa kuti mambo nyaya yakuna mambo. Toda kuziva kuti ishe wedu akanga atadza here kutiwenzanisa. Andaunza mwana wenyu. Aunzwa asije pakataurwa kuti takuenda kwani. Ndomubvunza mungana mabvunzana akakuti tawo kuenda nenyaya. Iye akabva kuti ipapo anditika iya abvaye ngokukana kwabuya kuno. Pasina munhu akataurira. Ndozvakuti ndomubvunza maibvunzana akakuti takuenda kwaye kwasabhuku kwamambo. Handiti mwana wenyu ero. Mwana wangu here. Saka muri kuti munda hausi wake here kana kuti chii? Isusu munda vakapiwa pacho ipapo anditi ini ndikaenda ndichiri kutaura handinyasi kuziva kuti wakapiwa pose here kana kuti wakadindini. Asi saka hamusuitinesi kanyarara henyu hamuna chamukutaura nyarara henyu. Maimura vamataura pamusoro yemambo panhau iyi chokwadi sandi takati parara racho kubva kumasuro takatomboenzanisa tese nana mhindu tikabvumirana panogumira munda wakuru tikati musasateme munda bame wavo tikabvumirana nasabhuku yautaura takafanarinani inini takazotoshamika kuti nyaya yamuka futi izvozvi tikaunganirwa sanje tikakutaura kuti mamire zvakaita mambo murahwa uyu muzi kuwe kumashonjwa
ndisu takawatora pasvikiro wakuru wedu waigara zvakanaka iye zvino ndiri kushaya kuti ndezvipi zvako. Okay, right. Kuona kwataita tiregai tingarambe tichitaura nhau iyi. Nhau yatiri kuona kuti awa wagara wachirima munda. Shonjo wagara achirima kubva 1999 achirima munda uyu kusvika izvozvi paakutozomuka nyaya yekuti munda wawo. And mawitness aripo ari kunyatsotaura kuti munda wanga wari washonjowa, asi kuti imimi vana murahwa ndimi maakuda kukambira. Ende zviri kubuda kuti munda uyu wanga wari waJonasi, anga ari baba mukuru pana Sabu. Baba munini? Wanga wari baba mukuru kuna baba kuna baba mukuru kuna baba wao. Okay. Which is sekuru kune uyo. Andi saka leo munda Sabu guru petamuswa kuti waduku wako chike ena undope waranda wako munda uyo kana paine paunotsvagira mhuri yako wondoitsvagira pamwe paunoitsvagira pekuti irime. Saka tiri kupa munda iwoyo kuna Mushonjo handiti. Saka chisimukai henyu muende tingarambe tichitaura nekuti tiri kutora kuti angotenderera zvinhu munhu hapana atiri kuunza chitsva kwangotenderera tiri pamwe chete. Saka hapana makosti anobviswa, haubvisi haubhadhari makosti ekuuya kudai. Asi sabhuku hatiri kunzwa kuti wandodetsa vanhu nemhuri yako ndiwe sabhuku watsvagire pamupokweni uyu mundawo usiya kunana sekuru wako. Wanzwa sabhuku? Wazvinzwa here? Uruzvinzwa here? Hatidi kuti ndizokuteera kuti hauna kuteedza odha ndako. Uruzvinzwa sabhuku? Mudzorera munda uyu kunana Jonasi, kunana yero Mashonjowa. Kana uine paunoda kutsvagira mhuri yako iyo wondoitsvagira pamwe pekuti yenda. Okay, chisimuka imene.